for tuning into Zim News Beat TV.
kana mtima. Uyo unondifungisa kale kangu ndichiri kurarama pasi pezuva. Dai chemerwa dzina kuti chinyamura mpando. Hanzi ndaidanwa zita rekuti chinyamura mpando. Vantu vanizoonekana mamuna mutari mazimo. Hai ndaizikanwa nekuva murume murefu kudarika miti yese yamuri kuona iyi. Mazvizo ero Zuro? Dzinu ndaireva ine ndaipita umu mukasha umu ndikareva ine kuti ine pamachibhoma ndainyamura dzinu ndaimibasi kukasika padzuruso ndaimabasi. Nekureba kwandanga kaita ndaiti kunyangwe ndakaenda pambare. Paipapa ndandisingakwidze mabhegi pamusoro pebhasi ndichitanga ndakwira pakeriya kwete. Ndaingonhonga bhegi ndakamira pasi ndingogadzika pamusoro pebhasi pakeriya. Nehurefu mwandayana. Ndainachitasenza pamoyo panu ndaitanga inangotsutu kuikaku yokubata pano kuti ndakarakara sei. Hai ndaiti kana ndikati gogo ipamba penyu mimanya kunotora cheya kana chigaro kuti ndigarire. Maizouya nechigaro chenyu mandiona ndagarira zvombo zvangu zvomburugwa. Ndaitanga ndakutsutukikaku. Hai ndatora zvombo zvangu zvomburugwa zvese zviviri ndoisa chimwe kutogarira. Ukararega. Ndogarira zvombo zvangu. Iwe waibwera nampando wako kuti apa vantu vanobwera nampando apa vakarakare tamwerai. Hanzi waizosara wauya necheya yako utondoona ndakatogarira zvombo zvangu manje. Ndiye kusaka ndaenza chinyamura mpando. Nekuti pese pandaifamba ndakatakura chigaro changu chekugarira. Hai wandira ndakagara pazvigaro zvangu zvomburugwa ndikabhara 4 so. Hai ndakagarira zvombo zvomburugwa ndikabhara 4. Apa lero ndabuda redi ya Zimbabwe ndiripo ukasha. Saka iko zvino kuuya kwandikazoita kuno kuZimbabwe kuno kwaiwa ndakauya netsitsi neunyoro zvekubatsira vanhu. Ubahora Muri kunzwa here mashoko angu anditaura Wazukuru? Zimbabwe. Hapana chakaipa Wazukuru. Iwe muroyi ukabata zvikwambo zvako yako. Washa wapaniwa? Wabva kupi we? Ndabva kwaMureva. Muredi pawachoka ridhiracho noponi. Wabva muvhireji raSabhuku ani kwaMureva? Ndabva muvhireji raSabhuku Mishi. Sabhuku ani? Mishi. Munomuziva Mishi? Sabhuku Mishi munomuziva here? Muna numero yake? Mune phone number yake here? Uzo numero ya ridi wako? Hauzive phone number ya Sabhuku wako here? Chipasi. Chipe phone number ya secretary yako. Ndigare doti bachiza naye. Hanzi mufoni here secretary. Ndifuna kuziva kuti uyu mwana anomuziva. Pinama kunama ndiwachoka. Ndoda kunzwa kuti mwana wake uyu anomuziva here. Anorarama muvhireji maSabhuku ane zvikwambo zvakadaro. Tenga telefoni iya pena mweri bekubiri yangana kubiri yati imarene kubiri. Idajoina kuzuwa. Tsvagirewo foni mudaro mutoni. Furumira we. Ine mari inokwanisa kufona. Ai idhani zvimara recredeto. Anza sekuru anopera airtime. Asisi foni inotorwa ipere. Foni ya sekuru haipere airtime inoshanda nesolar. Basi wa numero? Inoshanda nesolar ndo airtime. Mazvizwe hanzi mafoni yenyu anopera. Iwe nawe ndakondera kufuna mutenga mbora wako wera badesha. Hanzi usaende kuchivhindivhindi mira ipapo shedzera foni number uri ipapo. Unotawa jani? Ufuna mgura? Hanzi asuda kumita tsvete here muzukuru wangu ane foni. Tenga manje. Penanga manyera mimba lero mazubonera lero. Lero kundukuru wewe bora uzochoka na uboni. Hanzi kana maimbobvira muchishandirwa nevanhu vanga vasingapedze matambudziko enyu nhasi pano matambudziko enyu anopera mazvizwa Wazukuru. Ngachita numero. Hanzi phone number wazwana. Reva iwe bora numero. Yo yapedyo apa ushedzera phone number. Tawadze mwandeni. Wachoka pono yo. Namba. Hayi ndiwe mwana ani wapo? Chemera. Yonzi takushedzera mafoni.
Mira hapo hiyo, enda hapo, shezeresa. 194. Ita 071 194 65 50. shezero zokoleza kuti zvaitwa zvikwazo izvo. Mupita wabona? 071 mupita wabona? 196 194 65. Pata rapaja. Dine rapaji muno mzana. Shamari nini? Tauriza rini? Namba idzi adzisi kushedza, hapana dzimwe here? Hana dzimwe here? Mukasona namba dzarideni? Mukashayiwa namba dzasabhuku chaidzi? Okay, iwe. Iwe. Kushirani wepo. Iwe unonzani zita rako yo msukuru wakabata zvikwambo? Ukuseka ini? Hanzi unonzi musekiwa? Ndo zita randakangopiwa. Useki wani? Hanzi museki wani? Wakati sekubendeketi, chona bendeketi? Vuta. Okay, right. Museki wani? Vuta. Vuta. Uda kuvuta zvinezvi. Kumanya napo. Okay. Awa ndiani wako? Awa vanini nane vana. Izvi zvakabata zvani? Sunga mdenga tombozvona. Hanzi zvinhu zvawakabata izvo ndezvani? Ndezvangu. Udza. Zvinhu izvi ndezvangu. Tereresai Aya makwara urapata kupona. Makwara urapata kupona. Hanzi mushonga wezvinhu izvi ukautora kupi? Inini handisi kuyeuka kuti ndakautora kupi. Sekugara kuyeuku pamwe taipiwa mushonga weraki pamwe ndowaipanduka. Mudzukuru. Pinango zvinhu hazvi zvako. Pinango zvanga ndipase inini kana zviri zvanga inini. Hanzi kana zvinhu zvisiri zvako iwewe taura. Ndezvangu. Imbona chi? Vana vacho mukuzvinzira. Zvangu wacho. Uya kuti zvinhu andikuzani kwataka zvipata. Ndikuti kuti ini pinango zvinhu zvinazvacho ngandipase ini. Pinango zvangu. Hanzi hama yenyu ari kuti zvinhu handisiziva ko ndikazvitora kana zviri zvangu ini ngandipe toni. Pase nangu nodo. Shiri. Pase ndodanga. Ipa toni tsvimba tatozera. Ayai ndokotaka anoziva ndodo yachiri pusi. But ikilo tsvimba yataka. Zvani? Iwanzi zvinhu zvakabata nezvani? Makwara urataka kupona? Hanzi mushonga wezvinhu zvakautora kupi? Mushonga wezvinhu izvi ndakautora kun'anga. Kupona? Hanzi kupi? Kwandakautora tongoti chekubhitirisa. Kubhitirisa? Nganga yaitwa zina yani? Yainzani nganga yati zita reni? Handichakwanisa kuziva. Imi mubva kutora familia yani? Hai muri kunzwa zvitaurwa nemubereki wenyu? Ana achaziva. Hanzi handichaziva nganga yacho zita reni. Ngabwana nazvinhu muizvi. Saka ndadzokere nezvinhu zvake kumba kusvika akuziva. Kana aziva nganga yacho penango ina moyo, penango ida firiseri, penango nyatizaremba kupita kutsokorona ngani. Kana aziva nganga yacho pamwe penyu pamwe yakafa kana azoifunga nganga yacho tozotangira ipapo kuendera mberi nedare renyu. Zvinhu zvandingadzoke nazvo kumba ndizvo ka? Ndaikumbirawo kune mase. Okay, zvapata chito chana kuvana nakwaningi nako. Hanzi zvaishanda basa rei kumhuri izvi? Kuvana Kana rumwe udaura nangani kandoda pombora kwa rora izvi zvinagondwa izvi. Hanzi apa ndokona zvina oronyonyoro izvi zvikupombora zvinhu zvako izvi ndezvegondwa uturuka ndiri kutonzwa ipapa zviri kutonhuhwa kuita upombwe nevatorwa nevanasikana nevaroora mumusha. Saka chititsanangudzira kuti ichi chiwaita nacho gondwa turuka kuna nani. Izvi udaura yangana nangana. Utsanangura kuti wakauraya nazvo nani wakauraya naye nezvinhu zvako izvi. Ndikutsudzure. Ndokusunungura. Maybe isusu makafa umwe munin'ina wangu. Aitwa. Ainzani wakauraya hanzi taura wakauraya nezvinhu zvako izvozvo kwete kuti wakafa. Ainzi Mawengo. Akauraya nani? Akaurayiwa nani? Ndini. Mnango, Mawengo munoshere. Ndiani wacho? Hanzi mumwe wacho ndiani?
Wakadya nyama yepai? Hanzi nyama yaukadya pari ndepai. Yakuwa! Pokudya apa handizivi. Niende. Ona kunyala. Ona kunyala. Ona kunyala. Muroi ona kunyala. Daira tiende. Daira tiende. Hanzi wakadya nyama yepai. Ndakadya nyama yake riva. Riva ndochirikowa. Riva ndochirikova here kana ndochitaka? Chitaka. Chiropa. Chiropa. Munangoda uri ani? Chitaura mumwe tono wakauraya. Adani mo? Magado ni ya. Mchindo wa sabu. Mfonere. Pasa namba za jendera mambo. Jendera namba 0778 15 01 27. Iga para dibashe uchemere uri ife dibati utasi na usekiwa huyu afuna ucheza na imwe abona tukomeko za sarenda afuna kuti akuzeni koko kuti imwe ine ufiti na siarero kuno kakatu. Ife that? Si. Andawe turu ene. Usadaro. Kushamari mazi kutaira ri. Bale dela pamoja. Sapa da kuti zvipera nditika. Awa zapera. Zvipera. Zvinhu zvidafa zvona moyo. Zvipenyu zvakafa izvi. Zvipenyu. Samairama nazvo sei? Waipasa chani ufa tsima chani zvaidya chani kuti zvirarame. Hanzi pawaigara nazvo zvaidyei? Zvaidya sadza here kana kuti upu kana kuti zvairarama sei? Zvaidya upu. Waizvipasa chani ufu wacho. Hanzi waizvipa chiro cheupu. Waizvipa sei ufu kuti zvidye? Tangoisa mapureti. Nguwai? Ye. Mukadzi wakaiziva here kuti usaufuma parata? Mukadzi wako aizviziva here kuti waizvisira chikafu izvi mumapureti? Anga asingazvizivi. Sapa lero papatiwa apa akazogona mukadzi wakatari vatani. Saka zvawabatwa kudaro mukadzi wako Akazozviziva mukadzi wako zvawabatwa achatiwo kudii? Anokanuka nazvo. Okay. Iwo kafa funa kusirane kwa mwana wako na mkazi wako. Pawaning'ina wako ni mukadzi wako wanga ukaronga kuti kana wafa ndiye woda kusira ndeupi? Ndaizosira kana mukadzi wangu. Anoti wani? Anonzi ani mukadzi wako? Anonzi Pauline. Unonzi Pauline? Nama yako. Apa kona mukabuta paranji wako kuyema rino. Uchikupombora here? Uchikupombora? Hanzi uchirigona tabonde here? Parefu neparefu. Kamporo kakumira azosha kana banda kana kampombo. Ari wafofo. Timpira. Saka motondira pawo kaseko. Tikauraya izvi tokurapa kayamba kuima kuti. Hanzi takauraya izvi tikakurapa zvinoita. Kayamba kuti pana kukoko. Hanzi unobva utanga kutoita chimeso-meso ngerujaya utanga kutoona makaona maroko usanzwe zvakanaka. Kuna mai, muna chano? Hanzi kunyepa here? Nditaura chokwadi. Kakuima?
moyo Okay. Tabu. zvakanaka Tanganyo aika zvinhu zvake. hanzi tora icho muzukuru aise zvinhu zvakezvo Iwe, kuti ari kuita upena kukakatidza pena kuamenya unafambidza kureva. hanzi kupupura kwauri kuita panapa uri kumanikidzwa here mhuri yako yakurova here kana kuti uri kupupura wega nemwoyo wako wose semaziviro ako unoita zvinhu zvako inini mhuri yangu haina kundimanikidza. Taura uchitarisana naye kuti vana vangu ndakuregererai. Vana vangu ndakuregerera. Vanin'ina. Vanin'ina zvese. Nevese vasara vasiri pano. Nevese vasara vasiri pano. Zvinhu zvomudenga zvakuti indani ndishasha waudze ushasha hwomunyusha. Inini handiri shasha. Achibvunza pamwe pana nharo kobomborwa ita pana nharo ine mudonhedzi wabvunza hama dzako. Pana ane nharo here mudonhedzi. Ane ndebvu muzo ndiwe usandijairire muzo munongedzera nechida muchida musokadambuka nonge zvakaita usandijairire muzo ndavapatunzira papfava paita bwino ikabuzwa koshoko asi isa zvinhu zvako mutonzi isa zvinhu zvako tochijira zvinhu zvinopiswa ndibatsirohwa ai vhura basi ana ikamu baba Chiro isari bata mushamusha. zvakanaka so wewe ine ndifuna kutsudzura nekudaro ini ndoda kusunungura muzukuru asi apa ndandakuomera mutima ndifuna kukupa ndanga ndambokufungira kuitira utsinye ndaida kukuuraya umefara muri kupanza here mhuri yacho ndamana hai ndaida kumuita sehama yenyu urero ndafuna kukupa rero hai ndaida kumuuraya nhasi kwete mangwana penanga makani kana muchida kumbozviona kuti ndo zvandinoita zvekuuraya munhu ndodo ndikamuuraya ndizomusa mama machipaisi kumaseshi hanzi ndinoda kuti ndimuuraye ndogona kumuuraya izvozvi kana mazvibvumira ndozomutsa mangwana totenda kusekubvuma kwaaita iye nekuti sho hana dzedu dzadzakaoma ndimbotaurawo nyaya wachidambudzika namunhu chimbotaura nini wacho chimbokonfesawo matambudziko enyama ikonzereswa nehama yenyu totenda sekuru nekuti sunungura kwamaita nekuti hapana chatanga tichishanda chaibatika kana chekudya chaicho pamba chaitonetsa saka nekufamba kwamaita kusvika padambudziko iri tinotenda kwamuri kuyamba ndine kumbata ndini here ndatanga kumubata uroi nhasi ndakambobata futi zitanzi. kweiwe ini ndinotenda sekuru nekuti mwoyo mangu urani wake mukoma pakuita sei mukoma wangu pakuita sei mukoma wako pakudii takaberekwa baba wamwechete namai wamwechete okay saka inini ndandakamusungira godo akauraya mwana wangu ainzani ainzi Maxwell Junior iwe so urari mukumberegero mwana wako akauraya wakamuuraya here hanzi ndoda kuti ukumbire ruregerero hama yako wakaurayira mwana chipindura kuna sekuru hanzi chii chakapa kuti uraye Maxwell Junior Zvinhu zvangu izvi ndo zvakakonzeresa kuti ndimuuraye. uda kuurayani futi udauraya mwana wako futi ndeupi mumwe angati wakaenda mbere kuuraya here kumwana wako Handisi kuda kuuraya. ko mumwe angati pajuti rekuda kuurayiwa ndiani Zvazvoitika pamberi apo ndenge ndisingazivi kuti waiuraya sei toti ukada kuuraya munhu waiuraya sei aingoita seabayiwa kubayiwa nei kuri kurumwa neizvozvi. zvairuma mukusvinza iya ndo zvakatoita mwana wangu akangodonha pasi mangotizii iwe ndipapauka tauratiza baba zvinhu zvemazishandisa chi baba zvinhu Zvinhu izvi zvanga zviri zvokuurayisa vanhu. saka matambudziko ese atinosangana nawo mari takashanda saka Hongu kana ininiwo futi ndanga ndisingazvivi nokuti ndakaona mhuri yangu yese yaakutambudza. Ndopa ndakatanga kufamba kuti ndione kuti chii. Atambofamba kwakawanda zvikuru asi ndichitaurwa kunzi iwewe
anzi usakanuke zvokutaurira vanin'ina vakwa ndezvechokwadi. uri muroyi ona zokuitika mari yemashanda uyu kwakatora zvinhu akasiya chikwerete saka mari yemashanda yaenda bhadhara chikwerete zvenyaya yacho wakapedza bhadhara mari iri pakapiwa mushonga ndakabhadhara imwe ikasara. iwe taura indoda kutanga ndatenda unasema aiwa utenda muromo kai saka chikukubuka chibota ukotenda una shenese tukumbuka na hanzi unoisa mabhodhoro edoro apa ekutendesa mabhodhoro edoro haungotenda nemuromo chete sekuru havanwe wanatenda ndoda kubvunza una baba pane mwana wangu mumwe mudiki kuti akashaya madzimai angu akangobuda kuenda kutauni nekudzoka mwana akaswera the whole day achichema manheru aenda akamboedza kufamba naye ndakaenda naye kuchipatara mungwana aenda kuma99 anga atoshaya nengochema handina kana ndimene adauraya hanzi ndiye sekuru wako nokuti chishamiso ichocho chakaitika kuti wani wauya akashaya uya achivatira vechituracho wauya achishaya namanje hapasati pane umwe mwana auya tauraona voko baba kumurobvunza kuti mwana wangu makamuurayire ne7 days baba mauraya mwana pasina 2 weeks zvinoita mauraya pi mwana wamukoma inini izoso mukadzi wangu inini izoso akangobata mimba panhingiri pa 4 months hapana kubleeda inongoshayika nhumba mukuzviitirei nai baba sando zvinhu zvaija vana venyu chaicho kuvati uyaya vanitange vachatotirwisa izvoso nhasi vataia kubasa kwangu vakanisira bhegi renyu vakanzi endai kuno kuna baba vana venyeche kutokusiyai but isu baba isusu baba vanyatsokutadzirei vana vacho vari kuvasirei vari kuramba kuuya kuno vari kurambirei kuuya vaimbonanga baba vebisu vachitoya pamba vachita zvepamuromo vachinanga baba vakauya nezuro vakatema rimwe zuro nezuro takatori tese nezuro manheru patakaenda kumusha zvinhu izvi ivo vakabva vaenda kubasa vaitonangwa nevana vababa vaida kutovarwisa vakatombondinanga vana vavo vachitonditi nini ndakarohwa saka zvangobudawo pachena kuti mumba mavo ndomanga mune zvinhu zvangaita sei zvanga zvichititambudza neumwe mubvunzo iwe uyu munin'ina wainangiwa neuyu pamuri 3 muroyi ndiani vana vako uchavati kudii vana vangu havasi kufara nazvo aya uchavati kudii uchavaudzawo kuti kudii kuti vanyatsonzwisisa kuti muroyi ndiwe munin'ina wako hasi muroyi ndichavaudza kuti muroyi ndini ko uyu ndomuudza kuti muroyi ndini muudze zvacho muroyi ndini mutore uyu padhuze kuti usanyepere mutore ainangwa ndoba ndini abata uloendo vakomana vaitinanga te mese muri 2 vana vachona vaitoya vana munhu wani apa pavari 3 apa uloendo pa vaudze apa handizve kuti muroyi ndini aya ko iwewe naiwe muroyi ndiani simudza zvako mudenga ita soja rinooneka nemavanga soja rinooneka nemavanga mavanga ako ndapi mavanga ako aunorwiwa nawo ndapi mavanga angu ndo ekuuraya vanhu uchida kuembera nekukuraya here kwete ndokudhiramu kashoke usabweraridza chiza mukati ndongona nemakamera kukudhiramu vemakamera muperekedze uya kuno muzukuru sekuru mbare endai nemuzukuru kudhiramu kwanopisa zvinhu zvake nozapudzi tiende kudai unozopiwa zita Tendra zeti.
Baba, pane pamambotaura pamakambida kuti mutsanangure maiti mimi pamaifamba zvainzi chini vamwe vaimbokubata iwo? Pandaifamba zvainzi neiwo inini ndini ndikuroya vana nokuti pamachira angu yanga ndinawo yanga ndakadeketera pane n'anga yacho yakadeketera pajira yakadeketera zvisiri saka zvakasanduka kudzimara wapinda manje urombo kurara. Handiti tingati vanhu vaikubatai kumashure ava vaikunyepera here? Aiwa, nokuti inini ndega ndakatozvinzwira pachezvangu. Makazvinzwira pachezvenyu? Saka makambowana here mukana wokutaura nevamwe nevana venyu musati mauya pano kuti hongu mumhuri mune kunangana urombwa, asi inini kwandiri kutoenda ndiri kubatwa nekuti ndakamboendawo semurume ndichinotsvaka zvakati asi zvinhu zvapanduka sekutsanangura kwamuri kuita pazuva ranhasi? Hongu munin'ina wangu ndakamuudza uyo asipo. Okay. Ndikata kunoku ndikuona kwese kwandiri kuenda zviri kunzi inini ndini ndakaromba pamusaka wejira randakadeketerwa naro. Okay. Handiri alright, pakanaka baba. Iyo makasimba. Ndiani? Ndini Peter Bvuta. Ani? Peter Bvuta. Peter Bvuta. Rumurani kwa? Yokwamishi. Haro? Baba wako ndiani? Baba wangu akashaya. Baba alipo ndiani? Ndini ndato baba. Iwe Peter? Hanzi waita sei? Ndakabata mushonga Wei? wokuuraya negondo aturuka. Wakauraya ani? Ndakauraya hama dzangu nevana. Ani? Dana wakafa? Vana munin'ina wangu. Ani Masawo? Anthony. Anthony nani? Na Anisha. Na Anisha? Nani mumwe? Na Mavengwa. Mavengwa? Nani mumwe? Ndiwawo. Gondo aturuka uyo waingofamba usiku wonhingirikina woona waungabate. Saka wasvipa kuna sekuru vari kutaurawo? Hongu. Uya kumusha kwangu. Iye manje vandichenesa. Unouya kumusha kwangu? Zvakanaka. Okay, unoya rini? Ndinouya Svondo remangwana. Ndipe zuva. Chipiri. Ndoda kumboona wasvika chipiri chacho ndokugarira pamba. Zvakanaka. Une phone number here? Handidzizive nemusoro. Okay, ndokuona wasvika. Unoenda sakuru wako? Zvakanaka. Okay. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.